Mwari vana vamwari vakatengwa norukara Jesu zvikunoruwadzana vana mai kana chitiruwadzana chikuita vana mai kuwadzana mumba muhama mushamwari chiri kukushuvirai mukukukai zvakanyanya pazvidzidzo zvokuti tidzidzisane kuwadzana samai semubereki kuti muuye 7 February kusvika pa1 month tikukokai vana mai kubulawayo uyai neuwanda mubatsirwa madambudziko sana mai mudzimba mubatsirwe sana mai muwaniso vana mai mumaprojekti emararamiro ezokuzviitira tikuti vana mai yamuponesa pamweya yakukutsvagai inoramba waniso inoramba rugare inoramba vana kuti vabudirire zvakawanda zvinoinvolva munhukadzi chiri kuitana neupenyu hwake semunhukadzi. Saka mukuuya kumusangano uyu wana mai mune kudzikinurwa, mune kuporeswa, mune ruzivo, mune kupona, mune kurarama, mune rugare. Saka tikukukai musaregenja, uyai muwandi muzhinji makazvigadzirira kuzosangana muruponeso rwepamweya nerwepanyama, magariro, muzvivakwa, mumidziyo, mumapurojekti atinenge tichidzidzisana imomo. Takumirirai kuBulawayo, takumirirai kuCountry Park Primary School kubva musi wa27 kusvika musi wa1 March. Mwari vafambe nemi, vakutungamirire, vakuonese zvikwanisiro, tisvike tifare pamwe chete hama. Zita raJesu, amen.